wana wari pana pasoka. Ha? Magaba esaka akazara chiwanzi chese chakaita kufushirwa nemarara kudai. Wana rudziko wangomana kai. Iwe Junior. Junior. Uya kuno. Muri kumboita sei pamba panapa imimi? Chiwanzi chese chakazara marara muri kumboita sei pana? Muri kuita sei pinduraka? Hapana. Masara muchiite imimi panapa ndabva panapa. Tasara tikasuka. Saka masara mukasuka chiwanzi chese chakazara marara. Ha? Chicha muri kuita pamba panapa. Indikubva panapa ndikukutaura kuti sarai muchiita basa. Ima akusara muchitamba. Ha? Munoziva kuti wana mimi ndinokukanganisa pamba panapa. Chona ari kupi? Sade mudainza we panapa. John mudainzana deji. Musade kunivhiringiza pamba pana muri kunzwa. Iwe John, chicha wakapfeka chiri musoro. Visapo chao wakapfeka icho. Bastard man. Aita wait ndiani nasi? Ndiwe. Akasunga kanhu kako ikaka. Augone kubuda panze uchitira weti mpaketi. Saka chi unoitira weti magumbezi ndo makanzwa ndo mu toilet magumbezi. Usati kufarisa bayo wazvinzwa. Udakasunga kanhu kako ndakuona unoita weti sei. Ramba uchita zvaunoita ipapa. Sarudza yaruku. Mudainze yawe pa imimi wana imimi kai. Uya ndedzana deji. Rambai muchiita zvamunoita izvozvo. Iwe Sara nakukudza ere kuti usare uchiita basa pana geza maplate ndiani? Ndena geza maplate. Ndiwe mama chiwanzi chese chichakazara marara matadza kunonga marara. Ha? Munoziva wana imimi munoziva kuti mai wenyu kuenda kwakaita mai wenyu imhosva ere kuti ndisare nchikuchengeta imimi pana. Saka why musinganditeereri pana? Jacob aripi pana? Mudainze munoziva so tora sturu mumba mundigare pana. Hausi kundoona pa. Utadza kuti tete maswera se ungosvika unopata muchiuno kudai. Hausi kundoona. Saka chii chinoita kuti mimi pamba panapa kuti munyatse ku uya apa musamirire kure. Kuti munyatse kundiudza mimi kuti what is it pamba panapa muri kunzwa? Chii chiri kuitika panapa iwe Jacob? Matadza kunonga marara yese pachiwanza. Iwe nyaya yako yekuitira weti magumbeze uisiye wazvinzwa? Nzewe dzakatiza musoro bastard. Muri kuseka? Iwewe tsika yekuti uchienda kwa mai onini ukindodya sadza panapa andikupe sadza pamba panapa. Ito zvanditi kubva kuno kushandirayo. Saka chicha chanonzwa kuti Jacob adya sadza kumba kwa mai Suzeno. Auti sadza panapa usuguta. Iwewe sarudza nyaya kwenda kumaraini uisiye wazvinzwa? Nhasi ndoda kumbokudiscipline naye ende motemesha munhu ngatemesha muye akaenzana naye. Bastard. Daundi jairira stereki panapa. Ndakukuradzirai kuti ndini baba ndini ndakasara nemi pano. Ndakukudiscipline naye stereki. Mwana anoenda kuenda kumaraini kundodya sadza kumaraini ndoita kungefanira ndisiri kushanda pamba pana. Pamba basa racha white. Kasikai neshamu idzodzo ndakukupapaidzai zvisingaiti nhasi. Ndakukudiscipline naye. Munyatse kuziya kuti ndini baba wenyu. Ya. Ndakukupapaidzai nhasi mimi. Mirapa. Ndakukurova inhasi. Mwebata shamu yako imwe ndomwe neshamu yake. Iwe Sara hamusi kutoteerera kapamba pana, hamusi kuteerera. Hamusi kunditeerera. Manje ndasi ndakukuudzai kuti inini ndini baba wenyu pana. Ndakukudiscipline naye. Iwe chicho wena chicho. Ishamu. Yakaenzana newe ere? Unoziva Junior akausade kufarisa. Ishamu yekuti iwe ndikakurova shamu unonzwa kuti shamu iyi yaenda kupi? Unoinzwa shamu iyi? Iwe John na Junior yaka. Ishamu dzakaenzana nemi, ana kuti tema ishamu dzakaenzana nemi. No. Mashizha romundigira. Imi msade kufarisa. Ndatene motsvaga shamu dzakaenzana nemi. Famba yapa. Nemotsvaga shamu dzakaenzana nemi. Bastard. Tsvaga shamu dzakaenzana nemi. Nhasi ndakukudiscipline ainhasi. Ha! Mbori wana rudzi imimi. Ndosara nchikuchengeta mai wenyu wakakuchengeta ndokuchengeta. Mondipa futi problem. Izvo zvimurudzira kuti mai wenyu wakaenda uko. Asi ndikukuchengeta pamba pana. Manje nhasi ndopanoda kukudiscipline ainhasi. Nhasi ndakumbokuratidza ndogara nchikuverengerai. Nhasi ndakukuratidzai kuti ndini I'm a father of this house. Ndini baba wepanapa. Unoziva John. Ishamwere. Munoziva vana imimika. Nai we Junior. Uyomira.
Oh, no, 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 no. Junior, ishamu yakukurowesa ere? Munoziva wana imimi soka. Muda kundiondesa ndikuti tsvaga ishamu dzakaenzana nemako ane matanda muda ndikupondei. Ishamu dzakaenzana nemeri na iwe John. Mukuti saka waya na ishamu yoda kuti ndise. Muda unditese saka makuramba kutsurwa nenandi mako ane matanda kuti ndikupondei. Makuramba kutsurwa anditika. Iwe sarudza ina nani ngipinda imba. Muzviite futi. Ndione basa rese raitwa pana mazvinzwa. Imimi musade kundipa miedzo bai mwana ai mazvinzwa ka. Chivhai pana. Iwe Junior na John chivhai pana pane shamu dzenyu idzodzo. Murambe muchizvita zvamukuita izvo. Amutunzwa ere ngani kuti chivhai pana pa imimi? Ayodi ma. Mwana imimi kai. John na Junior chivhai pano imimi manzwa ere? Nemene muda ndikupondeire matanda. Muda ndikuti ndifire mujerini. Imi vai pano imi wana. Oh, no, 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 no. Imi wana imi kai. Imi John chivai pano na Junior manzwa ere imi. Muntu ndandikutaura. Mukuenda kupi kone neshamu dzenyu nematanda enya? Imi kai.